Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Prophet Madungwe vodedzera kuti varida kutanga vaenda kudenga kunuvundza mwari kuti Prophet Makandiwa neSunday munenge muine. As you all know, Makandiwa akadedzera kuti achataura kuti muhomwe wamangu muneyi ndomupa 1 million. Yeah, message to Prophet Makandiwa. I respect him, yes, but let me say this. Prophecy is a testimony of Jesus Christ. So no one can say prophesy. We speak when God speaks. Mukona pakunzi iwewe profita taura zviri makati kana taura zviri muhomwe mangu. That's not a prophecy. It's not betting iyoyo anditika kana tinjuga. Prophecy tinotaura kana mwari vataura anditika boss is a testimony of Jesus Christ. Saka ukanditi nditaure iwewe mwari vasina kutaura, that's not a prophecy. Then number 2, ndakati ngava yekuchechi kwedu vamwe vakati ko Jesu aenda wani kumachechi avo. Yes, as the spirit leads. Mwari vakanditi enda ikoko ndinoenda. But nina handifambiri kunzi nemunhu uya kuno ndisina kunzi naMwari enda ikoko unoita basa kana kuti unoita zvakati. Bosi rikanzi uya kuno ndoenda haisi prophecy, bosi fa kutumwa naMwari kuti enda ikoko. Go to the widow of Zarephath Elijah. Unoita zvakati. Saka ukaona uchishedzwa nemunhu aiwa ya betting iyoyo ngavati vanhu uyai kubetting kuyefa imswe Sunday. Yes, vanhu vanoenda vachiziva kuti ibetting not zveprophecy, because pakataura zvaMwari takudhila wewe tichitaura kuti Mwari wacho vanoti kudini shoko ravo nditika. Saka kuna zvinhu zvakadaro. Saka kananzi naMwari ndiinde ndinoenda, asikandisanzi ndiinde handiende. Saka ndisikuenda kuyefa iboza nanzi ndiende naMwari. Ndachekwa prophet ndovashedza vanhu, prophet Makandiwa kuchechi kwavo, saka hasi Mwari. Saka kuna zvinhu zvakadaro zvokuti tiende ikoko anditi iwe kwachida kuchechi kwedu ngavauye nditika, but hativaprofiti nekuti vati tiprofite, tinotaura kana Mwari vataura anditi then umwe munhu anoti saka prophet hamudi mari here makapusa. Yes, ndikuda mari. I'm a man who is going to be a millionaire. So on my journey to be a millionaire nditika every dollar counts, every few cents counts to me. Ndakona ngoenda nenyika nditika, but it's not like that nditika. Mari ni nzira isina kunaka nditika, haina zvainotenga. Unotenga imba nemari yacho ikazo imba yacho ikatsva because haina kuenda nzira yakanaka. Saka tinomirira Mwari. Yes, tinoshanda hatirambidzwi, tinorarama nemari dzine kumachechi, but ndiri munhu anozvitiro zvinhu zvake nditika. Ndinoendoza mabrands, even mavideos evaimbi kana mabirthday tichitowana mari ipapo nditika, but it's a business. Hazvinzi ndiri kuprofita. Even ndicho ikoko zvane pavidheo yajapraiza yandakafeature nditi zvikangoita sokuti ukanditi uya pavidheo pangu uchikisa mukadzi aiwa handiuyi kuvidheo kwacho nditika, because ndine maguidelines andinoshanda nawo. Kana zvinibuditsa pangu handibvumi. Saka it's better to lose the right hand, it's better to lose 1 million yacho tisina kubuda mune zvinodiwa naMwari. Saka hatiiti zvinodiwa nevanhu, tinoita zvinodiwa naMwari. Saka 1 million inogona zvaye kuenda, but tafadza Mwari pane kuti tifadzane nevanhu anditika. Wotora mari yacho Mwari wacho asiri kufara newe anditika zvokuti unosara usisina connection naMwari. Chakakosha inini, I want to save God. David atora mukadzi wemunhu akazviitira ega izvozvo anditika. Balaam akati, even makatasa revelation pamachurch ages painzi church yakati ndine mhosva newe, imunoda mari munoda zvakati. Saka vanhu mazuva anoda mari. So yes, mari tinoida, but noti tichishandisa zita raMwari. Dai vati ndezvongototisangana chiti aiwa ndaenda njimhanya because hazvida kunzi zvaMwari, but zvaMwari tinopoita lead by the spirit, not kungoti uyai kuno. Saka zviri nani tulize mari, but naMwari tine ukama, because David akazosara kuti Mwari chindiregerei mbatora mukadzi, but zvinozodere kuti tikumbirogere pamberi paMwari taita zvisizvo. Saka hatiti zvinhu zvisizvo nekuda kwemari anditika. We shall not be led astray by money anditi asi dai zvangonzi ndezvebusiness, aiwa business chero whatsoever handina restriction yakanyanya, but zvatongonzi zvemweya maiwe. Ndakutombotanga ndabvunza the boss, saka the boss avanambondiende zvakataurwa nemunhu. Saka hatijoina, hatisi kuenda kuyefa isusu musi weSunday. Yesu anoti takapusa, it's better tinzi takapusa. Mwari vachatiropafadza than titore mashortcuts at the end. Mashortcuts unorira nawo futi unozochema nditi. Saka thank you all.